Right. You say go fine. Working, you say. Mushe. Greetings. Network when. Knows Iton. Oh, ndimi Iton music. Exactly. Right on. Koti ba proper bless aba munonzi Iton zvekufamba sei pa proper bless. Iton proper bless ndini the main producer panapa. I'm working with proper bless at UK. Okay. Yeah. Okay, saka ndo majeza acho. Ndo majeza ari working. Kusha mangoma tikugadzira mareading tikuita music yese panapa toitwa zvese live recording gospel R&B series yese tikuita. Oh, I'm specialized in one tikuita zvese. All right. Because vamwe vano specialize ne reggae chete ka. Aiwa tikuita zvese multi studio ine zvese makapinda mukati mune madrums mune magitara tine rehearsal room. Right. Yese tikuita panapa proper bless entertainment. Makazvitanga rini kwezvo? Takatanga this year proper bless. But I've been doing my recordings in production way back. Maita nei before? Maitira ku? Ndaitira bajeni bangu kuna Kena Chibunze. So nogara muna Kena Chibunze ri? Exactly. Oh, Kwamarowa. Kwamarowa. Okay. Kana mziyano Martin Mavunga aigadzira majezi. Ndokona umziya but ndakaenda kuchikoro naye anonzani. Humphrey Matienga unomziya? Humphrey. Augara Kambozumo. Humphrey ndomziya. Nambori ne baby foot. Amadhara yedu manje. Nande baby rakazoshaya Evelyn anogara pakona chaipo. Oh, pakona pana. Pana ndipana rasta. But anyways, ndimbodzokera kunyaya kwako. Nozati nenda kuporonga. But titaurire fire. Kuti music rhythm yenye kupedzisira nonzi. Rapesera kuita. Rapesera kuita nonzi heartbeat rhythm. Proper bless takagadzira nonzi manigram. Takagadzira heartbeat rhythm, subconscious rhythm. Rokutanga racho manigram ndozi dance. Okay. Fast beat. Rapesera kuita ndo heartbeat. It was a conscious. Right. Banana Ninja Lipsy, Rascal, anima upcoming artists akawanda, even ana Juwela wanga varipo. Okay. Working artists akasiyana wachizo support our project. And pa manigram babo banana does a D. Okay. Na Poptan, na Nati O. Tukushangana ma artists akasiyana. Saka muchatipa ere mangoma ya. Tukupa ibegire second process. Ndimi muneto dziite, munonoridza muchi chambisa mageto idzi. Because inini parakabuda manigram nauripiwa ndaingona vamwe vachiposta but nandisina zvangu. Handisi kubhaisa. I think yema links pane pakangobhaiswa ipapo. Ayo but iye proper bless wacho handiti anogara ku-UK ere. Exactly. Aiziye mudhara wake. Aifanira kuziya madhara ake. Musivise wewe because ndakamuzivisa ndomuzivisa ndehasha. Topagadzirisa ipapo. Manamba afana kudonedzwa kwandiri nini vanondisira link kuinbox kwangu. Handiti. Ndotora manamba. Ngoti pa box yacho inbox email box yacho togadzirisa tokupa inangoma. Vaya WhatsApp sisi zvakuita technology yangu. Aiwa handidi WhatsApp. Umutoda vaya email chete. Ndoda ndipe download link zvapera. Alright, aripo. Chete wakai manamba ese aripo ndo download aka 1. Aiwa definitely. Because matsaga akapedzera angori ndina namba yacho apa zvakabuda ndiri kuCanada. Alright. To fix it. Saka proper bless ndiani anomboita nezve? Proper bless is the CEO with the studio. Anonzi Blessing Manalo. Ndiye muri with the studio, yeye producer. Okay, anogara uproper bless. Staying in the UK. Akambowere since makavhura studio. Sitawaya but this way arikuya. Oh. Saka mabeat ndimuri kuproducer kana ndiye anoproducer? It is true producer. Koya producer of it. Yes, the CEO is the manager. Oh. Atomboziva kuzvisenzesa zvimushina izvi. Okay. Atone studio yake ku, atone recording studio. Okay, ku-England. Okay. Maita bofire. Tinyatse bata pase pa part 2. Makadzika mamai manje mukuita ngomarowa dhobho. Pasi panenge pari kupisa. Handite zvemadrugs nkuru. Havite zvemadrugs. Saka vari madrugs toshanda sei kuna mudhara ndakarekenwa zvizoita. But hanzi madrugs ndiye anoita kuti zvifaye. Aya, unostika mudhara pamushini. Wozoti song yangu ndokubvunza kuti ipi yacho manje panotanga mafight. Anenge atova mafadisi. Matanga maboro ipapo. Aiwa kana musikade zvemadrugs ko vari kuita madrugs munozvionawo sei nevari kuita madrugs kuti aenda pashow utadza kuperforma because akadhakwa stereo muzi wakatobva kwakasiyana saka I'm not there to judge kuti
zvakati zvakaipa kana zvakati zvakaipa kana zvichimitira wacho unoti ndakaura madrugs kwanza performawo iri bhuu handiti because handingajaji munhu kuti madrugs akaipa kana kuti chakati chakaipa. At the end of the day munhu anozorambira life yake. bhuu maita bhuu fine. Aiwa, respect. Thanks.